Mhondoro Tasvu wauya wauya mudzimu unoyera Mhondoro Tasvu ndimi matitura kamutoro norema kunyange mhepo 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 dzadzinza dzinza munodzipedza muna chamunotadza muri svikiro guru wedu tateguru pamasvika vasina kusimba vanotiza nari nyamasvisva we tinotemba nemi sekuru ndimi matisunungura saka yavaremera tsvimbo iyo eh, yavaremera tsvimbo yasekuru ine chiremerera saka yavaremera tsvimbo iyo eh, yavaremera tsvimbo yasekuru ine chiremerera Hai. Wakadii kumusha? Shabwino. Avo mudai mandana baba wana. Ukama hwenyu hwakamira sei apa mura? Eh, inini nditwa Cashwell ava ndisekuru ava. Ukama hwenyu hwakamira sei? Ava ndisekuru mukoma wamai ava. Uyu mudzimai wangu ari kusaidi. Shabwino. Zvakanaka. Munogara kupi? Munobvepi? Kuchipinge kwachecheche. Kupinge kwachecheche. Uyo yanzvadzi yako. Eh. Iyo nawe yadainga pano hakusi kutanga kuya pano ka. Mm, iwe muzukuru ndikutaura nasekuru. Kuuya kwaita pano hakusi kutanga kawo. Inini? Mm. Eh, asi kutanga here? Wakatouya kutombogera wabatwa uroyi? Eh, ndakabva abatwa zvemene. Okay. Chimbotiudza tone kuti munoroya sei, munouraya sei? Chii chauri kuita kumwana kokomana nekumuroora? Kumuroora ndaisa mazizi nenyoka. Muroora upi? Uyu. Kuti aite sei? Kuti afe. Naye chii chikuitika chakuita kusangana nechi? Iwe muzukuru chii chawaitwa chawaisanganidzana nacho palife yako? Mm. Kuzoti tisvike pano sekuru ndakati 2023 handiti? 2023 muna ah, itori 2022 muna November ndopandakatanga kunzwa nyama dzangu kurwadza rwadza ndakanga ndichitsvaira mumba mubedroom ndotonzwa gumbo rangu kurumwa rekuleft manheru avo vatobva kubasa ndikati ah murume wangu ndarumwa gumbo asi chinhu chacho ndada kutsvaga ndachishaiwa akati kurumwa chako chako ndikati e ndarumwa akati ah pamwewo ndakangopedza vhiki remuna November imomo ndochitotanga kunzwa musoro musoro mamaita kunga mune mota kana chifesana amene kuti shota tinonzwanana naye amene ndozvamaita ah kuda kuti musoro kuda kuti mapilizi aya kuda kuti kumadokta vaingoti hanzi hanzi heart chii attack yakona yaya ndaipiwa mapilizi pamwe kungoti hanzi rara kuda kuti kumaprofita aya ndaitoenda navo ivavo mai vangu ivava ungangosvika kunzi nezvekumba ungangosvika kunzi nezvekumba ah kurwara kwega kwega kungosvika gore rese Yokuenda rotopera maprofita nemuroora uchiti ndezvekumba waifunge. Mari sekuru. Ka pawaenda kumuporofita une muroora waifungei? Indi taingobatwa. Uchibatwa Pa- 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 waibatwa uchinzi zvinhu izvi ndezvako iwe ndiwe kuzvikonzeresa. Eh. Saka ndibonze waifungei nazvo? Ndaifunga, ndaitofunga kutoti handichazvidi. Shuwa here iyo? Ah, handichazvidi Haya chokwadi. muroora. Ishuwa here kuti Ah, sekuru chokwadi inini hangu chakanaka kundizouya kuno kuna anatambura eh handidi kumunyepera ndaingoti kana ndakarara kudai murume wangu uyu aimbondituka dzimwe nguva Eh. ndichiona pava ndichiti andi andi hotspota zviya waishanda hake kundi hotspota Eh. andi hotspota zviya zviya ndongoenda kuma youtube ikoko Eh. ndikati inini zvemunhu handichadi muchipinge muno ndaneta kutenderera kumasowe ndaneta kutenderera chechi dzemweya dzemabheriya idzi ii ndaneta ndakuda hangu kunyanga kunyanga dzimwe ndichiinda zvechingonzi ngezvekumba kwangu kutaura kudai ndakada kumboendeswa kumba kuti hanzi ngezvekumba kwangu ini pendinoona pane problem futi sekuru nepekuti ah, mukoma wangu chimukoma changu chakabva joni chechipenga chingakondiona chichimvundisira chingabatwa nemunin'ina wavo uyu navo ava chingabatwa ini ndofunga kuti ndopakazoita nyaya yekuti inini tange kuroyiwa kuti havazoti chi ngezvekumba uku ngekuti kungoenda panyanga chete navo chero ivo vanotaura chokwadi taiinda pese taingoenda navo kuchingonzi ngezvekumba kwake havanawo musi wavo vakada kundinzwira tsitsi kuti ah muroora wena pane zvandakabata kana pane zvandakaita kuzosvika ndizouya pano sekuru ndakamuona payoutube inini ndindaitotsvaga ndikati ah ini ndofunga zvinoita sekuru izvi ndokwanisa kuporerako ngandiinde kuna sekuru ndikatanga kuuya pano sekuru takatanga kuuya pano june 2020 15 June. 2023 ndopatakatanga kuuya panapa Ah, tauya sekuru matitaurira vanhu vedu tabata Toenda kumba tikasvika vangataurwa murume wangu apa kuti a ah, atimbofamba vakaramba vakazobvira kwamambo ndokwavakazobvira takauya takauya netwo takauya netwo mai nevamwe maiguru vakatiza vari muno muharare ameno kwavari vakatotiza kumusha kuna tauya navo vabatwa vataura zvinhu zvavo vabvuma Sekuru vangati ah pane vamwe baba vasipo. Tadzoka futi tatora baba ava vanga vasara kumba. Tatora baba vabva zve nekwamambo vari kuramba. Tabva nekwamambo tauya zve navo. Vabva vabatwa baba vaya vabvuma tiri pano. Hezvo tadzoka kumba. Vese vakuramba. Sekuru mukati ah tauya zve navo pa takagumisira kuenda pa makati endai modi mochitsvaga mari kuti takati sekuru atina mari mukati chiendai motsvaga kana padiki pamawana modzoka. Muchidzoka mese navo ivavo baba ivavo vatanga tasiya tikati zvakanaka tauya navo baba tadzoka kochitsvaga mari tingafona ka sekuru hatina mari sekuru mukati kana vakakwana mese tsvagai minze kuti muuye tokwanisa kumubatsira asi muri muripo nokuti musi pazvibatsirike mai ava votiza vaenda kuchipinge ava maiguru votiza vouya kunoku ava baba voti zvangu ndakapisa ndega mazvona saka zvinhu zvacho sekuru zvinotovhiringidza iko paya takazouya kuno muna november mungatiti nyora bepa iri tinganyora zvetinoda nemurume wangu izvo tanyora tingati sekuru saka zvatanyora todii mukati kanda imomo tikati tozodii mukati imumu muchangoona vega vachati chii taakuda kudi kuinda mm. Ndopatakazoti kuna mai ava ndoti mai vangu kusvika riini zvinhu tisikagadziriswi e muri mai inini ndaka inini ndiri pa inini hangu ndinongozviti muri mai vangu hazvina basa zvekuti hanzi chii ngatingogadzirisa zvinhu zvipere mai ndopakati ah pamwe ndichambotaura navakoma hangu ndopaakazotanga kutoenda kune vazukuru ah ndakuda kugadzirisa nemwana wangu chii chii kusvika tave panapa sekuru asi ndakapedza gore rese sekuru ah, zvekuti sekuru ndikamutaurira nyaya dzimwe ka ndechiti ndechirwara kudaro ndaiti kutanga kwemwedzi ndiri kuenda kumaperiod danivhima two weeks two, eh, weeks kai pamwe rechitwo rachona rechithree ndo pandaimboti hafu mbijana kupera kwavo kuma 25 zvatanga futi ndako ino ndiri kurwara ino ndiri kudzisa ino ndiri kurwara ino ndiri kudzisa Sadza charo ndanga kudya. Ana porridge aya ana tea aya ah ndanga ndaomerwa sekuru zvekungoti inini ndongoti hangu sekuru inini hangu kutanga pandakauya panapa ndokuchinja kwezvinhu ndokutonzwa kuti ah ndataa munhu murume wangu iyeyi ndiye aindibikira mwana chaiye ndaiti ino ndiri kurwara ino kuri kunzi sanya enda kugomo ndaipedza 3 days ndiri mugomo apa ndiri kurwara handiti ndiri kuti ndiri kudzisa Apa uri kutsanya. Ino ndiri kutsanya handisi kukwanisa zvekurya zvekuti chononzi irya chacho nemadoctor mm. konzi ungatsanya hazvinoita ndiri kuvata 3 days ndiri kumasowe mwana chimwana changu ndakatanga kurwara chana chine gore nei amene kuti gore nei papa nekuti izvo zvichane 3 years nekuti ivava vaisara nachaisa mapamba ivava kuti uendese kumba ini handinawo vanin'ina vacho Kune vakoma vega vega ndindise vana hazviiti kuvaroora hazviiti ndototi iwewe chitosara nevana mukoma wangu umwe takauya naye pano ndiye ainditwara aenda naye kumasowe taita 3 days navo variko ikoko voti ndikadii mwana wamai kuti zviri kunzi ngezvekumba vamweni vanombonzi hazvisi zvekumba zvaitowanda kunzi ngezvekumba vana baba vakasara pamwe ngombonzi ndimai saka ndongotambura amai makadii muri nani muri kunzwa zvaari muroora eh, eh, dare riri kuitika panapa muri kumanikidzwa Ah, handimanikidzwi. Handidi kunyepa kuti ndomanikidzwa kana. Handiti ka. Ah. Iyo ihanzvadzi yenyu. Eya kukomonga. Sekuru. Ndimi mafamba nehama yenyu. Eh, chokwadi. Iri kumanikidzwa here zviri kuitika panapa? Ah, havasi kumanikidzwa. Ndofunga ndakatomboya navo pavazobaka veitaura vega sekutaura kwanoita. Eh. Handiti ka. Alright. Imi chimbotaurai zvinhu zvenyu izvi zvakatanga sei? Zvakabva nekupi? Izvo zvakabva ndakatsonga ndichakatsonga ndichitori mwana mudoko hmm. kusvika kuzokura ndichobereka vana vangu 11 hmm. zvisati zvadi zvisati zvatanga kubuda pachena hmm. pakuzotanga ka zvakachizotangira padera zvichitotanga kutoita zvekutoti zvotouya paya zvotoita zvekutoti ndotorohwa manje eh, ndimatangire zvake eh, zvakatanga makatsonga pamakanyatsoziva manje kuti yezvinezvi ndakunyatsoita basa iri chii chakatanga kuitika ipapo chakatanga kuitika ndakauraya mwana wamwamuna Makauraya mwana wenyu? Eh. Anonzi ani? Anonzi Lovemore. Unomuziva here Lovemore? Eh, eh, ndomuziva. Mukoma kana munin'ina? Mukoma mwana wamai vakuru vatakauya navo vatsi vakatiza. Oh, ndiwo makatanga kuuraya? Eh. Eh, ndiwo mauraya bva maita sei? Ndobva ndauraya Anderson. Eh. Ora? Anderson. Anderson ndiye. Anderson ndiye naye. Mukoma futi. Ndofunga ndiwo wanga ari muhombe pana vatanga kutaura. Ndobva vazourayana. Ndobva ndazouraya mumwe munhu. Baba vana murume? Eh, mwamuna wangu chaiye akandiroora. Wakamuuraya sei? Ndakafuridza zizi kudai. Obva zizi. Zuva raita sei? Robva rabhururuka rotomufura rotofudzwa ruoko ototanga kuita bofu. Otobva otorwara otofa. Kana afa moita sei? Obva ndakachengetiwa. Eh, ah, imi munozoita sei kana afa kamunhu? Handi mamufuridzira zizi ramuita zvaramuita afa. Eh. Maita sei nemutumbi wayo? Tinondochengeta kushango. Nyama yacho maita sei? Nyama takarya iye papai. Nemuzvizha? Eh. Unobikira pai? Taikocha. Kugocha? Eh. eh ko muroora kumuita sei? Ati? Muroora uri kumuita sei? Maroyero yauri kumuita muroora uri kumuroya how? Uri kuita zvekuita sei pakumuroya kwauri kumuita? Muroora ndaishandisa zizi nenyoka. Ko sei mairoya muroora? Ah, zvinonga zvaguma. Zvinenge zvaita sei? Zvinonga zvasvika. Zvinenge zvasvika. Eh. Asi akaramba here kupindawo mugroup renyu? Musyndicate. Ah, akaramba. Akati chii? Wakati handidi. Unozvinzwa here mukwere? Muzukuru muroora, uri kuzvinzwa here? Ah, ndiri kuzvinzwa sekuru nekuti ipapa apa vanotaura shuwa ndakaramba ka. Ndanga ndichitorwara ndakarota ivavo ava. Ndakambotanga kuti vanozviziva pavakauya kondiona kumba. Ndikati mai ndarota ah, baba saizi vechindimhanyira vechida kundiita mukadzi. Mai vakati ah, iwewewo kumhanyira kuita mukadzi sei? Ndikati vandimhanyira vechiti hanzi iwe uri mukadzi wangu wenaka. Asi ndazopinda makaita mugomba manga mune miti dzakaita green ndomandavahwanda vechingoti mukadzi wangu wenhaka buda buda mukadzi wangu wenhaka uya uri mukadzi wangu ndikaramba ndakangohwanda imomo zvochopera vachiti ah iwe kungorotawo ndichozoti ndakarara ndichoti murume wangu ii nhasi zvandarota ndakangotanga kutochema pandakangoti pe oti uri kuchemei ndikati eh, zvandatonzwi panapa ungangotaura unofa murume wangu akati zvifumure ndokuti zvinhu zvitonaka ndikati ndarota mai vakuru vanozi mbuya bhengeri ndikati mbuya bhengeri namai nemunin'ina wavo nezviatete zvangu zvanga zviripo pamba saka ndavatoda ndaita kunga ndairi kubva kowacha washe ndichinika maiguru chobva vatidaidza tovati mbuya mbuya kuti pamwe ndovayashira varume veda Vochobva vati ah uya pano ndikudzidzise kuroya. Vochoti bata chirusero. Changa chakaita rusero kunga broom riya riya asi chiri chemurara. Ngati bata rusero ndikati alo ini handizvidi ndoda zvekunamata. Ndopangoti ungangotaura chete kwauri kuinda ikoko. Nokuti ndainga ndoita mwana ndaiwachira kumba kwavo ava. Ini ndokumba kwangu ndogara. Ndakaenda kumba kwangu ndogara. Vangoti ungangotaura chete kuti ndakuda kukudzidzisa uroyi. Uri kufa. Nokuti ndakazovapindura kuti inini ndiri mwana mudiki. Ko vari panze ava vamuri kuti hanzi ini ndingandise kuroya mambo vadzisa kuroya here vakandipindura muhope mumwe vachiti saka unofunga kuti tingatamba tese masikati manheru tisiri kutese here tisingawirirani ba murume wangu ndichomutaurira murume wangu akati ah kuti ndizvo nyai fanira kungosvika pano sekuru ndo vaakangobata vaida kundita mukadzi maiguru nava imi muchikwata chenyu muri vangani muri four imi nani nani inini maiguru ngwaramu neumwe nemudzimai tiri four Saka masvika padanho ripi manje? Muri pano pasekuru Tasvu muroora aripo, hanzvadzi yenyu iripo, mwana yenyu aripo. Masvika padanho ripi? Ndasvika padanho rekuti ini hangu ndoda kugarisana nemhuri yangu zvakanaka. Handichazvidi zve futi. Haa izvozvo handichamatozvidi pamberi paMwari kudai. Handichadi. Zvino zvamusingadi ko vamwe three ava? Ah, ungasara nezvake ngekai zvake. Ndindabuda rwangu. Nyaya kuti ivava vava kuti vazouya hmm. sekuru ndimi makati nyora bepa riya vati zvakaenda kuchipinge town. Ko maitize? Kumwana kwamaiguru eh, ava vakauya uko. Eh, maitize? Hapana ndatiza kuchaiwa. Nani? Mwana, taifunga kuti uda kundichaya. Ko vada kuchaya mai here? Ah, ndina kana kumbotaura navo kubva patakatobva kunoku. Eh. Takatosvika zvakanaka zvavakangoita ngezvekuti vakanga vakuda kusvipidza zita redu muraini matinogara. Ndobva vafamba vachitaura kuti vakaenda kundoromba nesu. Saka ndakati ndazvinzwa ndobva taenda kwasabhuku. Sabhuku akati uyai navo padare. Tatoenda navo padare. Patakasvikawo padare takaita laki nokuti mai vakuru vakanga vaenda kwamukoma wavo mai vakanga vari kumba saka vakangondosangana padare havana kuona nguva yekuti vapangane kuramba padare eh. vakasvika padare vabvunzwa namambo vakangotenda kuti takabva takabatwa kuti tinorova tikazi asi maivhundusirwa here vakati a ah, kana tinambovhundusirwa tinotorova chaiko chaiko zvekuti vanhu vanga vari padarika vakatopera simba kuti ah, vanhu ava zvavanotaura tisati tambozvizwa. Saka tatobva iko ndobva tagara ndobva taigadzira nyaya yekuuya navo bamunini kuno. Handina kana kumbotaura navo taitovataura kuti ah, isusu tikadzoka kwasekuru zviro zvikanaka ka ukama wagara hawo haugezwi tinodzoka towirirana zvakanaka asi ndokunge takuziva kuti zvamunoshandisa hamusisina izvezvi hatikwanisi kutaudzana nemu kana kushandidzana nemu munogona kungotikuvadza anytime ndozvataitaura navo. Saka mati makuda kusiya. Eh. Saka vamwe venyu muchauya navo here ava? Eh, umwe ngaumwe unouya ega. Vakatotiza, Vakatiza, titi ndakatoshinga kusara pamusi. Eh, imi handi makambotizawo. Eh, Vana ndo vakatotanga kutiza ndikasara ndakagara. Eh, asi makambotiza kama kaenda Ndakatiza kutiza ndakabata. Muchiti mwana ada kundichaya kapa. Eh. Eh, mwana haana kuda kuchaya. Saka izvi hazviendere kuti munoti abi yangu. Ende munocheneswa kwasekuru Tasvu. Iye handibviri munhu unozvionera ega. Zvomunesa unoti ndiperekedze uperekedzwa. Asi kama imbobata kamisi ndopandiri. Taibatana nguva yakona tichatamba zvine zvaaka. Sekuru ndine ndine chikumbiro chokuponda kunzwa futi pasura apa. Inini dambudziko rangu sekuru ka harina kutanga izvezvi. Apa kuti ndizouya pano saka ndanatsa kutsanangura. 2014 murume wangu wakandiwana 2014. 2015 ndichobva ndabata nhumbu pamwiri. Ndabatwa ndabata pamuviri pangu. Pamuviri apa ndaingoti ndechingorwara kusvika 9 months asi pama 6 months ipapo pamuviri pacho ndaiona vanhu ivo vanotozviziva vamwene vangu ndokuti ndaigara navo ndaiona vanhu vechinditorera mwana uya vechindibvutira mwana ndichingotova ivo ndo vaizviziva zvandaitaura ivava kuti hanzi waiti hanzi ndiri kutorerwa chi ndiri kutorerwa mwana mudumbu ndiri kutorerwa mwana mudumbu ndo vanotozviziva ndechifamba navo futi Munoziva kuti ah, vanhu vasingaoni vanotoshupa vanotaura zvakawanda vamwe ungati ndatete vakafa vasina ndikuona munhu ari kuya kotora mwana ka eh. wakatarisa zvandakaita izvi ndikuona munhu unosvika pakuti utya kuzi kwakutosvika watova padhoo hmm. wakatarisa munhu wacho usikamuoni saka saka sekuru zvakasvika pakuti ndotoneseka kuti vamwe vati atete vakafa vasingatsarukana vamwe vanoti atete vanoda pfuma dzo dzakazouya ah zvinotokudiniwo zviro zviinini upenyu hwangu huno Ndabatsirwa ivava tezvara vangu ivo vanobara murume wangu uyu vangati endai naye kuchipatara ava vangati unozvarira pano ndo vakatanga kunditarisa ivo vari two nditarisa kuti ndibare mwana iye eh, vari two haina handizivi ndairwara ipapo anditi sekuru maziva kuti une pamwiri unonga soro rotanga riri kutendera kuti unonga wairwadziwa panguva yacho Ivava vangati muroora uende kuchipatara pano panozvarwa pano pamusha. Mm. Anditi moziva kuti uchiri uchidiki unenge wakapusa pusa hautozivi kuti kunei. Ndikati ah zvakanaka. Magloves vechipfeka vechitarisa vechipfeka vechitarisa ndakaita 3 days ndiri pamba ndichirwadziwa. Rechi 4 masowe kwatainamata. Vakati imi makambozviona kuri mhandatsva inonzwi gara pamba. Chido chavo chonitora kuchiendesa kuchipatara. Murume wangu ndokutanga kurumba rumba vechingozi mapercent hakuna ari kumbofamba. Itoita plan iwo murume ndokutanga kurumba rumba ndokutanga kumhanya mhanya. Ah kusvika ipapo pachipatara ipapo hapana zviya zvekuti zvekuti unochekwa maoperation hakuna. Vangati ngavapfuurire mwana uyu. Ndakazongoona ndakuchipinge town ikoko. Ndokwandakaona kuti ah, ndiri kunako ndabva sei uku. Hameno ndakatakurwa sei kuiswa muambulance nekuzozwa ndakuchipinge town ikoko. Ndasvika muchipinge town muya anditi munoziva kuti muambulance unonga wangori one. Nhamo yemari ye murume wasara ivo vana vamwene vangu vasara vari two ndaenda ndega zvekuzoziva kuti mwana wacho ndakazopusha zve mwana kupusha ndozviziva kuti mwana ndakapusha ndikabuda mwana akanaka asi pasina problem ndichopfekedzwa hembe Saka ini ndakangozwi iwe uchienda muti uku tangira muwest kudai sekuru dai kusvika umu hapana ndandichanzwa ndaingoti ndikatsunwa chero kuti doctor dai ndaisikazvinhu ndaingonzwa uku kuti ya uku ndiri munhu vochinditi yo uchigeza uchiendwa uku uyu uchigeza uchiendwa uku mwana akangotorwa oendeswa kuya kunotanga kuswa vana kuya iwe uchizwa uchimbozvipukuta pukuta Ndakazongozwa nurse oti wondisheedza kuti mwana achasi kufema zvakanaka ari kuita kunge ari kuda kubuda madzihwa saka anoda kuisa kuoxygen mwana yotoiswa kuoxygen ndau ndakabatsirwa kumapast 5 zuva rakuvira mwana woiswa kuoxygen nini mai ndatoiswa kwangu ndozwa ndotosheedzerwa pakati peusiku kuti mwana wake uri kuda ropa asingaiti hameno kuti chii Apa ini kuti ndikwanise kufamba anditokwanisiwo manesi ndo anongoingonditaurira kuti mwana uri kubuda ropa ukazvitoisi kuita unza uyu mamwe manapkin amwe timureperepe ah ndomoziva waitorwara unonge waitoti ameno mwari ikoko nezveikoko ndapedza kuda ndatonzwa koedza nditonzwa kuti mwana akusina mwana wako washaya shamwari ndoti zvaita sei voti ah hatitozivi kuti zvaita sei kuti mwana wabuda akanaka asi uri kubuda ropa asingaiti Ndopandakangotaurirawo murume wangu murume mwana ndabatsirwa asi mwana washaya. Hameno kuti ivo vakateverera zvakadii handizozivi. Mwana watovigwa mwana mari yekushaya mari yekuti uende kunoku kwacheche nekuchipinge town pane kachi kakati um panenge pechida chimari. Mwana tikati mwana edu ngaapiswe. Hazvina mhosva mwana uchitorwa mwana mukomana uchopiswa. Mai ava vakari vakarifambisa mumaraini imomo kuti muroora wangu zvemunoona uyu Akabara mwana angamonera anga ane zichi mucheka reblack angamonera netumbo riya remudumbu angamonera netumbo riya remudumbu mwana angafa chero izvezvi anditonasi kuziva kuti mwana uyu wakambofa sei nekuti ropa racho raakabuda ka chero ivavo vakamuona mai vanga vanganzi batai mwana mwana atsve mwana wangu akabatwa nditete voumwe mai vasiri ah, vatete vanobara ava Vatezvara vangu vanga vakadzi vakawanda. Tete vari kuChipinge town. Ivo vakaramba. Ivo vakaramba. Vakati nani bati. Makaramba here? Vakabatwa ndatete vari Vakabatwa ndatete ake. Vakaramba. Asi makaramba. Eh, ndakati ndandibati zvi vakati pindai mumochari utore choti haiti takuna ndo vanopinda. Pambani papi avo kumba uko maimutarisa muroora kuzasi. Vaitarisa ndimaiguru ndo vainingira. Makapfeka magirovhosi. Ah, vese vanga variko. Tapedza ah, se. Ndovaitarisa. Ndovaitarisa. Tapedza kudaro handiti. Atete ava handiti kumonza kuti mandau ava vanoti munhu asikachazvari ndo anotora chimwana chicheche chiya kochengeta handiti. Ivo vakaramba. Ava atete vangu izvozvi vari kuzvara ka. Vakashinga kutora mwana mukoma wavo vopisa. Tapedza. Tapedza kudaro sekuru. Tauya kumba. Kupusa kuno kutsonga kuno. Vonditi ah iwe une sari une goho nayo. Roda kuchekwa ndiro rakaita mwana wako afe. Tataurana nemurume. Murume wangu azviita kuti ndichekwe neumwe munhu. Ngazi mai vakati ini ndogona kucheka. Ndoziva zvekucheka masari izvi. Tenga rese. Toenda kotenga rese yangu. Vochondicheka sara. Hameno kuti vakaisa mushonga kana kuti vakaisei nekuti vakutotaura zveuroyi. Vabvunzeka. Handizivi kuti sari Hanzi sari pavakacheka. Eh, sari ndakacheka ya sari ndakapototora mazuva ndeiramba mwamuna wacho narwo ndaibaaramba ndakatora dai mati two weeks ndichiramba Eh. kuti handidi kucheka Eh. handidi kucheka mwamuna wangu akati murambire chikati "Mm, handidi kucheka mwana Ah ah. vona vechoti cheka Ini ndichocheka here sekuru. Ini ndinoziva sei sari ini kuti ndine sari. Nekuti ndiri mwana mudiki. Ivo vanotoita basa rekucheka vanhu masara. Saka ivo ndo vakati mwana wako wakafa wakananzva sari une sari zihombe. Saka roda kucheka sari iri. Une gono. Ya. Nekuti mwana wako uyu kufa wananzva. Sekuru vanoti chii? Sari. Vochobva vati kandicheke. Ini ndikatoshuwa pamwe munozototevera unofazve. Kandicheke. Ndisingazivi kuti ivo izvozvi vari kuti wani mwana wakaramba kubata. Sari ndo rakada kucheka. Handiti? Uchondicheka. Nhasi varipo ka vabvunzi. Handitombozivi ini ndinonga ndida kunyatsonzwa. Eh ka vabvunzi. Zviri kumbofamba sei apa? Mwana handizi kuramba kubata ndakaramba kutora mumochari kubata kuzoenda kopisha ndakaenda ndakabata. Ndini ndakaenda. Ngo makaramba makachika mumochari. Ndakaenda koisa. Eh munotyisa mumochari. Ndakati inini handipindi. Mira mira sekuru kubvunze. Kose mukarerukirwa nekutarisa kuzasi kwemuroora mucheka sani. Ah baba kusekuru ndakabaaramba. Vori mwamuna wacho ndati akazondimanikidza kuti cheka. Uwo aripo haiwa kuti kumureya. Dai kuti hapana. Uwo Apa aripo. ndizvinoita here kuti amai mucheke kunhu kwemuroora? Ndakatora dai vhiki reshe ndichiramba. Ai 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 zvinoita here? Hanzi zviripo here pachivanhu kuti imi amwene mobata bata nhengo yemuroora imimi muchiti muri kumurapa zvinoita here pachivanhu zviripo here izvozvo. Hazviiti. Apa onai mvura ikunaya here mvura? Hey. Iko zvinochiona nezvamakaita izvi mvura yakunaya here? Makaresva chivanhu ka? Oh. Ava ngaende kogerewa kagerewa. Agerewa muchapiwa mvura mupazire muroora musunungure muroora. Abare aite mwana urwere hupere nai. Akanaka sekuru. Ah, sekuru, inini zvinotondinetsa. Saka sirai unoenda nawo panze apa, unoenda nawo panze apa. Wopiwa mushonga nashiri. Woiswa mvura wopazira muroora, apazira muroora woenda wogerewa. Woti mwanyora amaya. Amaya amaya pa mushonga wochaya nekurutsa kuti uroyi huri munyama dzavo upere. Nai. Saka mvura tisanayo sekuru ndiwera. Eh, ndiwa. Sekuru ndaenda kunzwa kuti ivavava izvezvi Eh, sekuru kumba uko. Mira mira muroora amwene vada kubvunza kuna sekuru bvunzai henyu musati makanganwa. Ah, ngavarekete havo. Aiwa, Ah, ngavarekete sekuru. Aiwa kadare harisi renyu ka. Ah, ngavarekete. Ndozoreketa. Bvunzai kuna sekuru. Ndaida kubvunza kuna sekuru kuti hai zvindaita here kuti ndoenda mondipawo mushonga ndogeza kumba. Mushonga kumba. Eh, apa uchagerewa utengerwa nyora. Eh. Wopiwa mushonga unochaya nekusa kumba nokugeza 21 days. Oh. Kanaka. Ndada kuti kumba uko sekuru ava vamwene vangu ava vairamba vati murume wangu iwe une nyoka iwewe iri musipeo une nyoka ivo panapa vakati ini ndine nyoka yangu kumba uko nemazizi angu musoro wangu kurwadza hanzi ndaifuridza nyoka iyoyi musoro wako wotanga kurwadza iko zvino kuuya kudai sekuru kumba uko mazizi wayo ramba echirira haatombozorori pamba ungaona risina kurira Rinouya rofamba kunga munhu munhu chaiye kufamba patori pamarata apa. Richifamba mwana wangu anorara akadai. Kuvhara maziso kuti anotsvuka kuti taredi kuda kumubvisa maoko haabvumi. Saka takati eh ngatidzoke kuna sekuru tione zviro izvi ishamwari dzavo here dzakuuya? Mwana charuka. Chakasara chidiki. Chii chiri kumbofamba zviri kumboitika pamba panapa kuti Munovapa mushonga munopfungaidza for 7 days. Aizvo zvinhu izvo zvavaroya nazvo asi zvavo. Yavo yaina yenyanga. Mazizi ayo anga atorenda. Eh, asi vakadati vaya vese vari pafom ndoti kunobata mazizi nenyoka asi ava yavo yenyanga yavainayo. Saka saka nyanga yacho inozodiwa vauya varipo vari vese. Ah, kana vega vakada kuuya nayo nayo. Inini here? Ndizvo zvetoda kutonzwa panapa vachiri panapa. Eh, vanorongedza Kuti mabhegi nyanga avo. iyi Vanorongedza mabhegi avo yana kuno. Varongedza mbatya dzavo mabhegi avo. Kana varongedza mbatya dzavo mabhegi avo dzorara dziri mumba mabhegi akarongedzwa. Mangwana momuka muchitaura. Votaura kuti nyanga yangu ngaipinde mutende. Zvakanaka sekuru ndaida kumbotokumbira kubvunza kuti pamashandiro angu inini ndishanda kana ndikakweretesa kana munhu mari haandidzoreri. Ndivava mai vako muzukuru hatisida kuenda kure ndivava. Then pamunouya tamusunungura ndizokudzai zvekuita. Andivadza. Patinozouya nemabhegi. Ane manzwa kuti maronda Saka izvezvi tomboenda tese here sekuru kumba? Eh, motenda navo vanodzoka. Oh, tozodzoka futi Eh, kana- nemabhegi. Eh, kana vada kuenda iwe nehanzvadzi yavo nemwana wako kana vada kuenda vanhu 3 kana 2 Alright. kuita mari dzema chimari chematransport. Eh, nokuti iyi mari hatisina kumbatoti yei hamenu kuti ivavo vasvika kumba uko vanenge vechingonongedza kuti topinda umu here kana kuti vanotochiziva nokuti ati sekuru isu hatisina mari yekuita ma up and down tarwadziwa isusu kumba uko hatichazi kugara zvakanaka uko. Vanouya nazvo munoziva zvekuita nevakomana vanzani. Oh. Ah, toenda sekuru. Amwene ndeava vada kupazira munhu. Totanga kumwa nditi. Kupazira kokuti umboti pa anoda azogerewa titi eh. Wochigero ngaagara auya muchitaura hanzi mune muchitaura eh. Vaudze kuti vanotaura kuti chii apa. Taura kuti zvandai kusenzesa kana zvandai kuitira zvakaipa ngazvibve. Zvandai kushandisira. Zvandai kushandisira ngazvibve. Chisununguka. Tambotaura tichisununguka. Tichisununguka. Eh, hanzi ada kugerwa nekutemwa nyoka. Eh. Chosani. Kupara. Musandicheka. Ah, ah, ndine experience yekupara. Kupara munhu. Wakugerwa neni 2 minutes inoenda kupedzerwa. Just so. Para mushe mushe. Oziwa. Ukandicheka. Ukucha kucheka vanhu vakacho. Uzochareza. Ukucheka. Vari kutya kuchekwa. Iwe re uchechekwa nereza wakadya vanhu voko. Kusanganisira nemurume nemurume. Haunyare. Hausi kunyare ba. Kumeta ipa, kumeta. Uzochareza. Kuna bata kamera.